zimwe nguva ndosangana nemiedzo mupenyu ndinoshaya simba rekufamba ndinoshinga kufamba nzira nyangwe zorema tindora mube echondeli baba ndinochema ndabudzika ndibatei ruoko mufambe ndibatei ruoko mufambeni ndinochema ndabudzika ndibatei ruoko mufambeni ndibatei ruoko mufambeni makandidzidzisa kunamata pfugama kumbira mosazonisia ndega ishendino chema baba ndakumbira mosazonisia ndega tenda Mwari atitendera kuti tisangane nyama nemweya zviri pamwe chete tichida kumupa mbiri nerukudzo nekuti zvakafanira iye. Tisati taenda kure, regai titange tanamata. Ngatinamatei. Baba wedu namuponesi musiki wedenga nepasi, toda kutendai nekuti muri Mwari. Rumbidzwai nekusingaperi nekuti zvakafanira imi. Tibetserei pane zvese zvatichataura nezvatichanzwa kuti nyasha dzenyu titirindire. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Toda kutenda Mwari uye toda kuramba tichirangaridzana chinhu ichi. Kuti munhu kana ane munda wake akaisa mbeu pasi, chinoita kuti apota achienda achinodzurira masora kana kusakurira. Hakuzi kuti ane chido nemasora, asi ari kutraya kubvisa zvose zvingangoita kuti izvo seed yake yaaplanda muvhu iburitse muchero wakanaka. So ndo zvatiri kuita pari zvino. Tese vazhinji vedu ndinofunga tinobelieve in righteousness by faith. But chinoitika kazhinji kacho kuti tizofunga kuti kururama kuri kure nemunhu inyaya yekuti masora anenge akawandisa muupenyu hwedu. Saka dzimwe nyaya dzatinodiscussa sedziri kure neruponeso, sedzisina chekuita nekuponeswa kwemunhu, sedzisina chekuita nekuenda kwemunhu kudenga, chine chekuita nemunhu kudenga. Nekuti mumunda uyu ukasiya masora mazhinji achimera achikura, uchaita busy uchidzura masora, iro basa rawanga uchifanirwa kuita risina kuitwa. Saka upenyu hwedu chandinokukumbirai vanakomana nevanasikana ndechekuti paunopinda muupenyu, paunopinda mukurarama, paunopinda mukukura,
dei ungapinde with a neat garden risina masawi, risina masora, risina tsangadzi, zvinofanirwa kudzurwa iye zvino zvadzurwa. Ndosaka ndichikumbira nguva nenguva kuti panguva inoyi inguva yekuti munhu agare pasi, adzamise pfungwa, afunge zvamangwana nekuti uchaveko. Hazvidi kuzoronga zvamangwana mangwana pamusana pekuti mangwana ngaarongerwe nhasi. Nguva yatiri kupedza tichitamba, nguva yatiri kupedza tichiseka, nguva yatiri kupedza tiri paapp, nguva yatiri kupedza tiri pafacebook, ndoda kukuudzai kuti tichaidemba nekuti hakuna achakohwa goho repaapp akadya nevana akaguta. Saka munhu mukurarama kwaunoita unofanirwa kurarama uri very clear of this fact yekuti kudiniko, yekuti izvo for life to be enjoyable between now and forever you should be planning for tomorrow. Ndiwe zviri mumaoko ako mufana, zviri mumaoko ako hanzvadzi, kuti ramangwana rako rakamira sei. Kana uchida kunge uri mumuti, ndiwe. Kana uchida kunge uri pasi pemuti, ndiwe. Kana uda upenyu kugara pamvuri, ndiwe. Kana uchida zvekudhiraivha, ndiwe. Kana uda zvekudhiraivhwa, ndiwe. Kana uda kutonga, ndiwe. Kana uchida kuzotongwa, ndiwe. Hazvigone kuzoti wane 60 years ove ne a dream yekutonga nyika. Whatever you want to be, by the grace of God, the plans must be now. Asi futi kana zvese izvi zvaitwa zvapera, muzive kuti kudenga kuna Mwari anotaura iye achiti achatonga munhu pane zvakaitwa mumuviri, kunyange zvakanaka, kunyange zvakaipa. Haagumiri ipapo, anoenda mberi futi achiti izvo. Muzive kuti mukurarama wakafanana nemunhu akapiwa tarenda, muridzi wechatarenda achada kuziva, has it been multiplied or has it been hidden? So when we live, chidiso changu nechikumbiro changu ndechekuti ngatiraramei tichiziva kuti izvo we shall stand before God. Muzuva ranhasi ndichapindura imwe mibvunzo miviri kana mitatu. Kana ndapedza kupindura mibvunzo toenderera mberi. Pane mibvunzo inenge yabvunzwa yandinenge ndisina kupindura, nguva yacho inenge isati yasvika, oro handiigoni. Pane imwe yamune mabvunzo yandisingagoniwo ndosiya yakadaro, yandogonawo ndopindura. Pane mibvunzo uri panapa wekutanga uyu unoti izvo, imimi muri kuti izvo munhu anga achidanana neshamwari yangu, pane chakaipa here kuti kana shamwari yangu yasiyana naye vakonana inini ndiite take off? Inini mhinduro yandingangopa in short ndeyekuti izvo pasinario yakadai kazhinji kacho ihwana achabuda mari pakuroora, asi kazhinji pakushandisa togona kuzopedzisira taakushandisa tose. Ende mhinduro yandisi kupa kune vakuru vakatoita izvi kare, ndiri kungotaura kuyouth vachiri kuuya, kuti izvo mukaona bhazi kazhinji kacho risita serisina kuzara rimwe side rakazara, musafunge kuti no makurumidza kusvika pabus stop, inogona kunge side iroro risina mawindo. Saka isusu vari mukati tongokudza kuti kana uchida kuzokwira ukwire wakagadzirira kurohwa nemhepo. Saka ndo zvakafanana nescenario wandibvunza, kana uda kukwira ukwire wakagadzirira kurohwa nemhepo, machances ekushandisa tose aripo. Number 2, umwe ndokuti izvo panapa zvikanzi chinoitika muupenyu ndechekuti izvo kana ndichidanana nemukomana tichingotaura sehanzvadzi nehanzvadzi, hakuna chinhu chiripo chinenge chaitika kana tisina kukisana nekubatana nekuita zvimwe zvinhu chinoita kuti relationship yedu isimbe. Hapana chakaipa mwana wamai. Chandoda kungokudza ndechekuti ukavhura restaurant yako ukati maclients akapinda vasati vatenga otanga wavapa chikafu vodya mahara uchiitira kuti vazotenga vakafara, chinogona kuitika ndechekuti vanogona kuguta pakutesta, vapedza kuguta havana chikonzero chekutenga. Unozongoona sezvinonzi rako business rekubika machips harifambe, riri kufamba nderere vari kutengesa masalad. Nyamba vari kuti havo kana vachinge vazobva kwamuri vopfuurawo zvavo vachitenga dessert vachienda. Saka hapana chakaipa, ita zvaunoda kuita, uchazoona kuti masupplies aunga uchivapa mahara anogona kunge anga achidhura kudarika ava kuzotenga. Then umwe obvunza kuti izvo will I be happy kuroora munhu asiri virgin? Dzese mota mufana kubocha unosvika kungoti imwe haina geji, saka to be safe munongofamba muchiita top up fuel nokuti haungazive kwayabva, but zviri zvekusvika kubocha unosvika, don't worry. Uyoyo panapa ari kuti izvo partner yangu ine nharo, munhu hapana munhu angaite nharo kana pasina ari kumuitisa nharo. It takes two to tango.
uyo ari kubvunza zvikanzi izvo partner yangu haibvi pafoni yangu, hanzvadzi isa password, zviri nani kuti munetsane neproblem yekumunyima password than kutsanangura munhu wese ari mufoni mako. Uyo ari kuti izvo aiwa mukomana wangu anogona kunge achida kuona kuti ari ega here kana kuti pane vamwe varipo. Inini ndingangoti izvo zvichakunetsa mangwana kufamba nevanhu vari insecure, vachakunetsa. Uyo oti izvo iri kunetsawo panapa ndeye profile, mukomana arikuda kuti aise profile. Inini chandingangokuudza ndechekuti kana uchida kuti vanhu vasacheuke mukombi uri pafoni, dzora volume. Ukawedzera volume vanhu vese vachanzwa discussion, hauzorambidzi vanhu kukomenda. Ndo zvakangofanana nekuisana pamaprofile. Munenge mati wanzei volume, madi umbomira wakandwa mukitchen kuitira kuti usazoita basa rekutsanangura kune vanhu kana vakuda kuchiziva kuti muchiko here kana kuti hamuko. Ndinofunga mibvunzo yandinayo panapa ndatopedza kutsanangura. Handifunga kuti pane zvimwe zvinoda kutsanangurwa zvinodarika ipapa. Nhasi unoyu toda kupedzisa chirongwa chedu chatakatanga mazuva apfuuraya. Ndiri kuverenga mukati mebhuku ravaroma chapter 1 pavhesi ya 21, 22, 26, 27 na 28. Varoma chapter 1 vhesi ya 21, 22, 26, 27 na 28. Ndotanga kuverenga panapa pavhesi ya 21 na 22. Rinoti izvo: nokuti vaiziva Mwari asi havana kumukudza saMwari kana kumuvonga, asi vakafunga zvisina maturo nemwoyo yavo isine zivo ikasvibiswa. 22 yoti vachiti takachenjera vakave mapenzi. Ndodzokorora, ndoda kuti munyatsofamba nebhaibheri munyatsonzwisisa kunakidza kwemanyorero anoita Paul panapa. Hanzi nokuti vaiziva Mwari ndo number 1, asi havana kumukudza saMwari. Bhaibheri harisi kuti havana kumukudza, riri kuti vakamukudza asi havana kumukudza nechikero cherespect inopuhwa Mwari. Ndo zvotaurwa naPaul panapa. Zvikanzi kana kumuvonga kana kuti kumutenda kuti zvataitirwa izvi naMwari atipa zvatanga tisingakodzeri. Zvikanzi saka problem yakanetsa kunyangwe vanhu vaiziva Mwari. Maybe regai ndiise nenzira iyi kuti vanhu vaiziva kuti Mwari anoziva zvose, haadi kuudzwa, haana chinovigwa pari, haana chisingavigwe pari, haadi kuudzwa kwawaswera, haadi kuudzwa zvawaswera uchiita. Pamberi paMwari hapana secret. Zvikanzi asi kuita kwemunhu manje, kunyangwe munhu achiziva kuti ndo zviri Mwari, zvikanzi asi munhu anotrita Mwari sababa vake, vekuti kana pasina tsananguro vanenge vari muconfusion. Zvikanzi zvadaro naMwari panapa, hanzi vakafunga zvisina maturo nemwoyo isina zivo ikasvibiswa. Mwoyo yacho, hanzi pfungwa dzacho dzakanga dzagara dziri empty, dzikazopedzisira dzakondaminetwa neimagination, dzakondaminetwa neimagination dzikaita sedzakazara, nyamba dzakanga dzakazara mhepo. Zvikanzi nebhaibheri panapa, asi chakashamisa Mwari ari kudenga. Zvikanzi vaifunga kuti vakachenjera. Unoziva marongero emunhu at times, nyangwa newewe unoshamisika. Zvikanzi nebhaibheri vanonyatsoziva Mwari. Number 1, have you ever noticed muupenyu hwemunhu kuti tese tinowirirana kuti bhaibheri rinoti seek ye first the kingdom of heaven and his righteousness and everything will follow. Mwari aiedza kutaura kuti izvo iwewe chako kuisa poto pamoto, asi anoita kuti ibve ndini. Iwewe chako kuburitsa recipe, asi anopa zvinopinda murecipe ndini. Mwari aiti iwewe chako kuronga, asi anoita kuti your dream ite come true ndini. Zvikanzi zvapedza kudaro, saka Mwari aiti izvo iwewe neni tine relationship iri sound, kana iwewe neni tine relationship inofambidzana, kana iwewe neni tine relationship inoendeka. Zvazvinoreva ndezvekuti izvo kana ukaronga, tichironga pamwe chete, inini I guarantee the success. Asi problem yanetsa manje pavanhu vaviri, kunyangwe vari kutarisa kuroorana, kunyangwe vane capacity yekuroorana, kunyangwe vane mari dzekuroorana, kunyangwe vane potential yekuroorana, vari kufunga kuti it is their input that will determine the output. Zvikanzi naMwari, no, it does not work like that.
Issue iri panapa ndeyekuti iwewe unofanirwa kuziva chinhu ichi, kuti unofanirwa kuve nerelationship neni ine mutsindo, kuti results relationships ese ave nemutsindo. But unfortunately iwewe relationship yako nemunhu waunodanana naye ine mutsindo kudarika relationship yaunayo neni. What I want to tell you ndeyekuti izvo, the sacrifices that you offer pasacrifice yaunoti yerudo, the sacrifices that you offer on the altar of love, the sacrifices that you offer on the feet of love are more than the sacrifices that you offer before me. You see your boyfriend more than you see me. You spend more time with your girlfriend than you spend with me. And you say you have a primary relationship with your maker, when in real life the way you live shows you have a primary relationship with men. Saka Bible panapa riri kutaura manje zvikanzi izvo, problem yamangu munayo ndeyekuti mainyatsoziva kuti kuna Mwari uye muchiziva kuti anoda kurespectwa, but by the end of the day you respect men more than you respect God. I am telling you, your boyfriend anonamatwa kudarika Mwari. You worship men more than you worship God. You are always on your bended knees worshiping him or her, when in real life worship belongs only but to God. Rega ndikuudzei hama nehanzvadzi, it is not sin kufunga mukomana wako kana musikana wako zuva nezuva. It is not sin kuti kubva paprofile yepafacebook kusvika yepawhatsapp pane mukomana wako. Haisi sin, hachizi chivi. Chisiri chivi kudai kuti zvakadai. But ndoda kuti umbozvibvunza mubvunzo isi, Mwari paanoti maifunga kuti makachenjera musina kuchenjera. Iyi ndoda kuti umbotora scenario inoyi yekuti iwewe muhostel angave mapikicha akarembera, angave mawall hanging akarembera, ndiye mukomana wako wakaapiwa naye uye anodescribe iye. Pafoni pako paprofile ndiye ari paprofile, kubasa ndiye anoenda nekudzoka naye, paunorara ndiye aunotanga wataura naye, paunomuka ndiye munhu wese wako waunoziva. Ndoda kukubvunza mubvunzo wekuti musi unokoromoka rusvingo urwu nemadanandirano amunoita mazuva ano ekuti kana munhu achinge arambwa anosvika kuti ndipe zvinhu zvangu, unofunga iwewe kuti imagine ndeyekuti unofanirwa kumukoromora pamasvingo efacebook, omukoromora pamasvingo ewhatsapp, omukoromora pamasvingo emawall hanging ari mumba, unomukoromora pamasvingo emawall hanging ari kuchikoro, ozomukoromora pawachi yaakakupa. But kana munhu akakupa wachi haasi kureva kuti pfeka, inogona kunge yakaenda nemunin'ina kunyazura, but pawaakudiwa iko zvine zviya emergency ka. Imagine when these things start to happen, when you have worshipped this deep, when you have to explain to the whole world that you are no longer together, when you have been playing this piece of music at high volume. Zvikanzi naBhaibheri panapa Mwari aiziva kuti izvo, if you build this relationship on obsession, you will cease to worship God, and it will be even more difficult to walk out of it because you have got a lot of explanations to make. But unfortunately, vana vedu pamunofunga kuti makachenjera, vana vedu pamunofunga kuti dziri kupanana moto, vana vedu pamunofunga kuti dziri kuendeka, vana vedu pamunofunga kuti you are being logical, vana vedu pamunofunga kuti muri kufunga, unfortunately you are not thinking, you are not using your brains, you are not seeing the future, you are not reading the book kusvika kwekupedzisira. Uri kurarama ine world yawakamanufacture, uri kurarama ine world yauri kucreata, uri kunamata ine recreated scenario, when in real life you should be using your brains and you should be thinking. I want to tell you young people,
The time to think is not tomorrow. The time to think is now. But how can you think when you are running your life based on emotions? How can you think when you are running a life based on feelings? How can you get there when you get there not by reasoning but by feeling? You feel like doing A, you feel like loving him, you feel like this is what you want, you feel like this is where you are going. You are just feeling and feeling and feeling in the absence of thinking. Zvikanzi neBible, no, naMwari mukufunga kuti makachenjera, imimi muri kudeclare a high degree of stupidity. You are not thinking at all. You need to start thinking. Ndaitaura umwe musi pachidiscusswa nenyaya yaTrump. Isitongotaura zvekuAmerica zvemunomu ndasiyana inazvo. Paitaurwa nenyaya yaTrump nereaction yake yaakaita kuCovid. Zvikanzi pachitaurwa nenyaya yaTrump munhu aimumirira akati izvo president nevamwe vese vakanga akagara navo pavakagara pasi vakafunga vakaona kuti izvi ndo zvakanga zviri necessary. Asi ukatarisa zvavakaita nezvaida kuitwa unyatsoona kuti hapana kana munhu one akambofunga. Asi vanomira vachidanidzira kuti takafunga kuti, iwo chitanga kufunga kuti kana ariyo mafungiro ari kuita munhu ari kutonga the most powerful economy panyika, the most powerful economy on earth, achifunga achidai, then chiimagine kuti vamwe vari kufunga sei. Ndo zvakangofanana newe. You are an economy on your own. You are an establishment on your own. You are an organization on your own. Utori company on your own. But ndoda kukuudza kuti kana ariwo mafungiro ari kuita uchirana this institution of yours, I am telling you, you are going to get broke. The only advantage yaunayo zvinezvi ndeyekuti you are not taking stock. And unotya kuti ukatora stock unozofunga kuti kutora stock kunoita kuti ubroke. But unfortunately Mwari kunyangwa akazvitaura, vanhu vanomutrita seasiri Mwari, seasinga make sense. They question more of God than of men. Mwari akati msimuka, munhu anobvunza why. Mwari akati namata, munhu anobvunza why. Mwari akati pray always, munhu anobvunza why. Asi mukomana akataura, zvinoitika. Zvikanzi nyangwe maiziva kuti ndini Mwari, nyangwe maiziva kuti I am the one who determines the future, you did not give me the respect that I deserve. Number one, neither were you thankful pakuti kudiko, pakuti ndakakuitira favor that you do not deserve. Ndakakuvharira ma1 pawanga usingafanga kuvharirwa ma1. Waifanga unge une mimba iwe but hauna mimba. Waifanga unge uchigwara iwe but haugwari. Waifanga unge wakafa iwe but hauna kufa. Waifanga unge usipa panyika iwe but uripo panyika. Haudeserve kuve nemukomana iwe but unaye. Haudeserve kuve nemusikana iwe but unaye. Vanokuita sewakarongeka nyamba hauna kurongeka. Why zvichidaro? It's not because you are cheating them. It is only because inini saMwari ndiri kukuvharira ma1 but hautende, neither do you change. Unoramba wakadaro, unoda kuti ndikukavhire kusvika rini, unoda ndirambe ndichiputira upenzi kusvika rini. Saka Mwari paanosiya zvinhu zvese zvichiitika matiri izvi, ari kuda kuti tiite come to our realization kuti how can I work this problem out continuously using the same formula and expect different results. You need to be thankful. And we need, ladies and gentlemen, if ever we needed to be honest with yourself, it is now. Kana uchizvi-evaluate, usazvi-evaluate semafungiro anoita vanhu kuti ndiwani. Usazvi-evaluate semafungiro emukomana wako kana kuti musikana wako. Izvitoro zvise paskelo, you know who you are. And you know how far the Lord has covered for you. Now it's time you need to wake up and do things straight. Ukatarisa, kana tichiti munhu anorespekta munhu kudarika Mwari. Mwari chaiye musiki wedenga nepasi akati ndiigire zvegumi nezvipo pazvinowanikwa nemunhu anongoda 10%. But have you ever noticed kuti in everything of yours your boyfriend gets more than 10%, and God at times gets 10%, and who then is your God? This is the reason why vanhu vachiti izvo inyangwe michato haifambi. Chinoita kuti isafambe pamusana pekuti izvo munopinda muchinhu chemunhu masiya munhu wacho panze. Unoda kutora Mwari semunhu ari kuuya kuzodisturba zvinhu zvako.
unotora Mwari semunhu arida kuvhiringa program yako, unotora murayiro waMwari semurayiro uri kukutadzisa kuenda kwaurida kuita. Manje ndoda kukuudza iwewe, nhasi unoita kagara, for this machine to work, for this machine to get where it's supposed to go, for this machine to produce results, it will not produce results in the absence of God. Mark my words. Muchapaparika mukamhanya kuno nekukoko, mugoenda mugodzoka, mugokwidza mugodzika, mugogara pasi pemuti mugosimuka, mugogara pamakumbo mugokwira, mugobvisana hembe mugodzipfeka, mugopromisana icho mugoita icho, mugonodya kwese kwamunodya. You can even dine in America, you can even dine in Paris, you can even dine in Italy, you can even see the rest of the world. But I wanted to tell you that the success of whatever you are aiming for is not dependent on what you did, is not dependent on where you have been, is not dependent on how much input you did, is not dependent on how much goods you supplied. It is dependent on whether God is happy or is not happy. And remember this thing, Mwari anotaura kuti usanyengerwe, Mwari haasekwe. Icho chaunodzvara ndicho chaunokohwa. When it is time to put the seed down, put it neungwaru. Usazoda kuona kuti was it tested seed after it has produced the results. But the challenge that we have now, iye zvinezvi ndiri kutaura, iye zvinezvi ndiri pamuri, iwewe you have put your mind on mute. You don't even want to listen. Nekuti ndotsika madomasi ako. You don't even want to listen. Pamusana pekuti une destination yako, you don't even want to listen because you are enjoying. But I want to tell you, Bible rangu rinonyatsoisa pachena kuti izvo Jacob apedza kutengeserwa udangwe naEsau, zvinonzi akazoutsvaga kunyangwe nemisodzi asi haana kuuwana, nekuti haana kukoshesa zvakakosha munguva yakakosha. Ndiri kuti zvakakosha zviko ndezvekuti Mwari ngaarespectwe saMwari. Let God be God and men be men. Unoziva, unofunga kuti when you shower someone with gifts, unofunga kuti when you shower someone with your body, unofunga kuti kana ukamupa everything else that you have, unofunga kuti ukaenda naye kwese kwaanoda, ukaita zvese zvaanoda, you have now created a free way to the center of his heart. Zvekuti unotofunga kuti kana ndichinge ndadaro, I repeat, I have bought my way to success. But forget it. Bible rinoti moyo wemunhu wakaora chose, rinotoesa kuti hanzi unosemesa, ndiani ungauziva. Ndorangarira chimwe chikwata makore apfuura tichiri vapfana, akamitiswa. Ndokubva amitiswa ndoku kwaive kwaitaiti kusunga mimba, kwekuti munhu anogona kutoenda kuchikoro isingaonekwe, agogara pamba asingazikanwi kunzi ane mimba. Ndokubva asunga mimba yake, ndokubva aita zvese zvaaida zvitaira. And I am telling you, paaigara pamba hakuna kana mumwe akanotisa kuti ane mimba. And this is what happened umwe musi kuchinairira pamaruzevha pano apa Darwen apa, kuchinairira mimba yakarwadza. Musikana akabva mumba, akabuda, akaenda muchimbuzi, akapona mwana, akakanda mutoilet, akadzoka, akagarira ndiro yemangai, akatanga kudya, apona mwana. Nerombo rakanaka, munhu akabuda panze achiendawo kutoilet, akadzoka akati izvo mutoilet muri kuchema mwana, anga akandwa neumwe munhu ari bhizi kutodya muchikafu mushure meunge asiya munhu waaruda kuti anyure mukati metoilet. Ndo pari kunzi neBhayibheri panapa, ndo mwoyo wemunhu waunotengera pizza, ndo mwoyo wemunhu waunotengera machips, ndo mwoyo wemunhu ari paFacebook page yako, ndo mwoyo wemunhu ari paWhatsApp page yako. Zvikanzi neBhayibheri iwewe haugone kuuziva. Munhu anoziva mwoyo wemunhu ndini. I am the only person who knows the shortcut to the mind of a man. Saka ndiri kuti seek ye first, respect me, be thankful, partner with me, I will be. But machips manje hakusvitsi pamwoyo wemunhu, kutenga pizza manje hakusvitsi pamwoyo wemunhu,
kugarwa pamakumbo hakusvitsi pamwoyo wemunhu, kutsvodiwa hakusvitsi pamwoyo wemunhu. Hakuna achafa akaziva zviri mumunhu kunze kwemweya unogara maari, uye mweya unogara maari unogona kungopa chete response kumusiki wedenga nepasi. Saka zvakadaro upenzi, I'm telling you it's stupidity, kupinda in a relationship on your own, upenzi kurana an affair on your own, upenzi kufunga kuti munosvika on your own, upenzi kufunga kuti ucharoorwa on your own, upenzi kufunga kuti uchaona a better future on your own, upenzi kufunga kuti determine tomorrow, upenzi kufunga kuti munhu ari right iye Mwari uripo. Bhaibheri rangu riri kuisa pachena kuti izvo ani nani anovaka musha asingavaki neni anovaka pasina, ani nani anorinda guta asingarindi neni anorinda pasina. Mune nhamo yemusinganamati Mwari, mune nhamo yemusingatye Mwari, mune nhamo yemusingakudzi Mwari, mune nhamo yemusingachengete murayiro waMwari, nekuti munozvitongera rufu kunyange Mwari aida kukupai rugare. Munoita zvekutsvaga kunyange zvanga zvakakutenderedzai, munoita zvekunanavira kunyange zvanga zviri all over. You work for it, Mwari achipa vake vanyerere. Mwari ari kuti izvo, if ever there is anything that young men should strive for, if ever there is anything that a young woman should strive for, it is to have a better relationship with God who rules the future. Kutraya kupleasa munhu, nekuinvesta a lot mumunhu, nekukumupa even muiri wako kuti asenzese, zvakangofanana nekuspenda $1,000 uchipa nobita sendi. You are going to pay more and get less, and you will cry, and chichakuchemedza chiko kuti the investment that you did put in and the product that you got do not tally. Unotenga moyo une hana isingaroyi, tenga moyo une asha dzisingaiti, unotenga moyo usiri pauri uri kwauri. Mwari oti izvo maifunga kuti makachenjera, wanike makapusa. You thought you were wise, only kuti muri foolish. Zvikanzi neBhaibheri rotaura kwechipiri, hanzi hautendi. Unoziva Mwari kana achitaura nenyaya yekutenda, haareve kuti iwewe unokwira bhazi kana kuti unokwira chitundu musere oenda kunoti maita basa Jehovha. Handizvo zvinotaurwa neBhaibheri panapa. Chinonzi kutenda, kana Mwari achitaura nenyaya yekutenda, ari kuti izvo isusu we should relate nevatigere navo sezvakataurwa naMwari, kuitira kuti kana Mwari akatarisa kudenga anoona kuti we are thankful. Vapana, regai ndikuudzei, ukaona una mai vako iwewe vanotengesa musika, kana kuti una mai vako vanoswera kumaricho, kana kuti una mai vako vanoswera vachimpeya vakati kumbare vodzoka, vachitraya kusenza kuti iwewe zvinhu zvako zvikuitire nani. Kunonzi kutenda Mwari hakuzi kuenda kuchechi. Kunonzi kutenda Mwari kuti kana vapedza kubindauka, you make sure her dream comes true. You put your contribution where she has put her own contribution. Asi ukaona manje contribution yemubereki wako iripo pakuti renda akabhadhara, contribution yemubereki wako iripo pakuti chikafu akatenga, ringave cabbage mazuva ose but chikafu atenga sekugona kwake. Ukaona contribution yemubereki wako iripo kuti fees akabhadhara, ukaona contribution yemubereki wako iripo kuti exam fee akabhadhara, mubvunzo wanofa kunonzi kutenda mwanangu, kuti zvibvunza kuti ko yangu contribution iripo here 100% se 100% yaiswa nemubereki wangu. Ukaona iwewe yako isiri 100%, yamudhara iri 100%, ndo pari kunzi naMwari hautendi. Ndakakuita kuti uzvarwe pane capacity, ndakakuita kuti uzvarwe pate potential. Shamwari, pane capacity yekuenda kwaunoda, pane capacity yekudzidza kusvika paunoda, pane capacity yekuenda kuchikoro madiro, pane capacity yekuita zvaunoda muupenyu, pane capacity yekuverenga wakaguta, pane capacity yekuti mabhuku azere,
pane capacity yekuti session yako nelunch box irimo. Zvikanzi naMwari ndakuisa pane capacity, asi kamuitiro kako kekuti paunoenda kuchikoro mabhuku arimo ose haana kupera kuverengwa. Chinhu wani chauri kungoita justice to in your session is the lunch box. Zvikanzi naMwari hautendi. Saka Mwari ari kuti kana usingatendi manje ndakumaka, tosangana mberi. Zvawaitira baba ako uchazviitirwawo. Upenzi hwawaita kuna baba ako uchahuitirwawo. Usati kana uchingozoitirwa oti mavaraza revhu. Usazoita svondo wakatsanya pazvinhu zvandakanga ndakupa mahara. Usazoita zvigumbu pazvinhu zvisingade kuita zvigumbu. Why? Because you are not thankful, you are not honest, you are not taking stock, you are not playing ball. What's wrong with you? What is your problem? What is your problem? Kuti mudhara wako iwewe anosenza watambozvicalculate here kuti fees yaunobhadhara kuAnderson kwaunoenda, watambozvicalculate here kuti fees yaunobhadhara kuNyazura kwaunoenda, watambozvicalculate here kuti fees yaunobhadhara kuSt Peters kwaunoita. Mudhara wako iwewe anofanirwa kusenza 2 months asina kudya kana kuti kumwa kuti akubhadharire school fees, asi hautendi iwewe. You are not thankful. You are always complaining. You are always chasing the wind. When people sacrifice a lot in your life, zvikanzi naMwari izvi ndo zvinondiburitsira pachena kuti iyewe how's right. Kuti Mwari mbune musiki wedenga nepasi oita shura pakorona ino rekukuchengeta, madhokta ari pastrike, manesi ari pastrike, usina $, rekuenda kuprivate hospital. Mwari faithfully every day 24/7 achidispatcha ngirozi dzekunogarisana newe kuti virus yauya nedirection iyi rega isasvike pauri. Virus ingangotora upenyu hwako. After Mwari akuchengeta for this long, only to realize kuti pa-isolation wakabatwa ne-STI, sexually transmitted disease. Mwari apedza kumiramira okonewa kwane chichi. Mwari chaamiramira oita chekunopara nekunotsvaga, ofunga kuti wakachenjera. Zvikanzi naMwari, in thinking that you are wise, wanikwe you are fools. I'm not shouting at you. I want this to be clear with you. The reason why muripo vafana ndoda kukudzai. The reason why Mwari akaita bipi fanika isi muno muZimbabwe tonyatsoziva shura rakaitwa naMwari. Nekuti izvo ndakaverenga umwe musi waibvunzwa nevanhu vakanga vari kuAmerica vachiti why is the nigger not dying, why is the black man not dying. Ukona bipi ratakaitirwa naMwari, rinonzi shura ratakaitirwa naMwari. Vanhu vaifunga kuti tichafa wanike tiri vapenyu, vaifunga kuti chinotipedza wanike chatitadza, vaifunga kuti hatirarame wanike tinorarama. Ende ukatarisa isusu all odds were against us, but God did all that he could do. But ndoda kutombotora stock after the Lord had done all that. Did you do your part? Ngatinamati. Baba wangu namuponesi musiki wedenga nepasi. Imimi muri Mwari munofanirwa kukudzwa saMwari. Tibetserei tisazvitutumadze setinoziva nzira yatisina kumboona. Tibetserei tisainveste pane zvinhu zvinopfuura izvo zvinogara zviripo. Tibetserei tisavarairwe pane zvinhu zvinoora izvo zvisingaori zviripo. Mwari tibetsereiwo pakuronga kuti tironge semainirongero yenyu. Tibetsereiwo tisafanana nevanhu vanongotorwa nemhepo vachienda. Mwari manga madii kubatsira vanakomana nevanasikana venyu vaone ramangwana risati rasvika. Vabetserei vazive kuti in your absence they are going to get nowhere. Muzita raJesu ndinonamata. Amen. And can it be that I should gain an interest in the Savior's blood? Died it for me, who caused this pain, for me who him till death passed soon. Amazing love, how can it be that thou, my God, you died for me? Amazing love, how can it be that thou
you died for me. Amazing love, how can it be that thou, my God, you died for me? He left his Father's throne above, so free, so infinite his grace, emptied himself of all but love, and bled for Adam's helpless race. 'Tis mercy all immense and free. Oh my God, it found out me. Amazing love, how can it be that thou, my God, you died for me? Amazing love, how can it be that thou, my God, you died for me? No condemnation now I dread, Jesus and all in him is mine. Alive in him, my living head, and clothed in righteousness divine. Bold I approach the eternal throne, and claim the crown through Christ my own. Amazing love, how can it be that thou, my God, you died for me? Amazing love.